WASP was speed. Yanda kakarwa nechatonikeya tambira ikuliwa yanoda kundiyeya panoda kupeya zvinhu zvangu vachiseka this time nadaina ndichakeneka ini handinyengerere kudiwa zviri nani kutamba ndeka iwe ukasantsvakapo kaskiri katoke kunyengerera ini handinyengerere kudiwa zviri nani kutamba ndeka iwe ukasantsvakapo kaskiri katoke kunyengerera handingamanikidze kuti munhu wakundida ndisirini ndakamuzvara handingatorumbidze mumwe munhu wenyama akangofanana neni ndongoita yangu ndega serial aikandema colmedidandiri chambiya ndinadzoka kumashure ndikatovatedzera kugara nekugara panakana twanobatsira ini handinyengerere kudiwa zviri nani kutamba ndega iwe ukasantsvakapo kaskiri katoke kunyengerera ini handinyengerere kudiwa zviri nani kutamba ndega iwe ukasantsvakapo kaskiri katoke kunyengerera ndakakura ndiri 1 ndichitamba ndiri 1 saka pana chichachamisa kufamba ndiri 1 zviro zvangu ndozvisiva ndinopedza ndiri 1 kozvopira kare ndaitongozvimba ndiri 1 mese ndokuketa izvekuti munondizvimbisa kunepa 1 mwana loni ndogona kutamba ndega handivhunduke jaja ndiyo yangu best friend ini handinyengerere kudiwa zviri nani kutamba ndega iwe ukasantsvakapo kaskiri katoke kunyengerera ini handinyengerere kudiwa zviri nani kutamba ndega iwe ukasantsvakapo kaskiri katoke kunyengerera handingamanikidze kuti munhu wakundida ndisirini ndakamuzvara handingatorumbidze mumwe munhu wenyama akangofanana neni ndongoita yangu ndega serial aikandema colmedidandiri uchambiya ndinadzoka kumashure ndikatovatedzera kugara nekugara panakana twanobatsira ini handinyengerere kudiwa zviri nani kutamba ndega iwe ukasantsvakapo kaskiri katoke kunyengerera ini handinyengerere kudiwa zviri nani kutamba ndega iwe ukasantsvakapo kaskiri katoke kunyengerera ini handinyengerere kudiwa zviri nani kutamba ndega iwe ukasantsvakapo kaskiri katoke kunyengerera ini handinyengerere kudiwa zviri nani kutamba ndega iwe ukasantsvakapo kaskiri katoke kunyengerera